muponesi wedu Jesu Kristu, ivo vanovandudza muviri nokunidipiswa kwedu kuti ufanane nomuviri wokubwinya kwavo nesimba riya ravanogona naro kuisa zvinhu zvose pasi pavo. Ameni. Ndakazwa izwi richibva kudenga richiti vakafa vanofira muna Ishe vakakomborerwa kubva zvino. Hongu ndizvo zvinotaura mweya kuti vazorore kundaromborera hworufu makazarurira vose vatendi umambo hwokudenga. Urombo hama neshamwari asi chinhu chiripo ndechekuti reason yanga iri shamwari yedu. Haana location rwaisiya from Mbare to Highfield, Glenview, kwese aifamba mupangose. Pana vanhu vakawanda vabva mativi akawanda pano. Ndiri kutendai mese nenyaya yeshamwari yedu iyi. Handina zvangu vakawanda ndinorwadziwa fanira kuchema kwaita munin'ino wangu wemuna 8 yanga iri best friend yake. Handina akawanda. I thank you on behalf of Jesus. Shamwari yangu pamoyo baba memo zorai muri gare apai zvakanaka makasiya vanhu vese vachifara mamusina godo nemunhu hamuna shanje hamuna chii kungoti zorai muri gare. Handina zvakawanda zvokutaura. Aita basa ndo shamwari dzasekuru vangu idzi handiti shamwari dzaReason Marowa. Saka tatiri kuzama kuvapa kana mambona papa achita another person angachiuya panapa Madminox handiti tavakungo acknowledge ativatendewo ndo shamwari dzacho dzavaita manadzo. Saka tatiri kuita tichivapawo mukana kuti vange vachionekana nani nemumwe wavo. Saka tangotenda Mwari pane nenguva yatasvika. Ndakupa vote of thanks ndichitanga kutenda kune mimose muri pano. Ingonditaurira ari pedyo newe kuti hanzi waita basa unoita kuti zvitirerukire. Ndigotendawo in absentia toziva kuti kune vanga vachitibikira handiti vanhu ivava vanhu vakakosha havapo pano but ndingoda kuti tivatende kuti vakaita basa kuti tinge tichidya. Toziva kuti nhama yatora mazuva akareba handiti asi vanga vachingotsva nemapoto vari kuseri ikoko vachiita sei vachitibikira. Hapana anga chimbofa nenzara. Tiri kungoda kungovatenda uye mozonotyisira mashoko ekuti aiwa matendwa nebasa ramanga muchiita sei muchiita. Tigotendawo zvekare vemhuri vakaita zvenyu nemashoko akanaka zvikuru. Ndinoda kuti nditende zvekare vavakidzani vanhu ivava vakatiitira chinhu chakanaka. Vairamba vachiona sekuru handiti tisipo tiripo uye tafadzwa ndaurama ndichidzokorodza.